tiri kuno kwakachimana mudzi. Nhau yanetsaka pari zvino ndeye vana vechikoro. Chikoro chine vana vanodarika 300 asi vari kuenda kuzvikoro vari kuma 20 ikokoko zvichireva kuti chikoro chakavharwa. Asi tine dambudziko kare vari kunyora maexams egrade 7 hazvina kumira zvakanaka. Naizvozvo zuva ranhasika tangoti tikupei zvekutaurwa nevabereki pamusoro pekusaenda kwevana kuzvikoro. Zvinova zvinorwadza zvikuru. Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Indonzi Washington Chitenga. Ndigara muno Masarakufa Ward Chesango Village. Zvinorwadza chokwadi. Asi chitiko chiripo zuva ranhasi. Vana vakasaenda kuchikoro inenge iri problem. Vakaendazve pamwe pacho tunoona iri problem. Asi zvamanje regai tingoti Mwari ndiwo vanoziva. Nekuda kwekuti musikana uyu watanga takashaya akatorerwa pamukowa chaipo. Saka dzimweni dzenguva kana ini ndikada kushandisa njere dzangu dzekuti ndinochengeta chaizvo ari kumba, Satani akada kupinda anogona kungopinda mapindiro akaita ari kumba kupi futi. Asi zvamanje chandakukumbira vana vedu vachienda kuchikoro saizvozvo vachita zvokusikidza kudai, pamwe ndichamuendesa 2 days per week, 3 days ndichitya, 2 days ndakasununguka. Ndakuchikumbira action yambotaurwa iye nevakuru kuti vachisanoenda torega kuperera ipapo, action ichitofamba kuitira kuti iyo inotemu yatiri ino iyi zvive neshanduko. Nekuda kwokuti tiri kutya izvozvo mukatarisa kuti kumba kwacho ikoko ndofunga ndine mumwe murume anombopfuura nekumba uko anonamata uko anonamata. Vana vangu vanenge vachifudza mbudzi paarea iri padhuze so. Mukuru wacho anonzi Mukuzemu, wacho anonzi Mufaro. Saka mudiki wacho anodaidzira mukoma wake kuti Mufaro kana kuti mukuchi munhu chiye icho. Vanobva vatosiya mbudzi dzedzi vakutomhanya futi kutotiza. Saka kumba kwacho hapana chiri nani. Zvitongori nani kuti ngavauyawo kuchikoro kwacho, asi action tiri kuikumbirawo wedu we. Tiri kutambudzika vanhu vaMwari, maita henyu. Pamusoro imhuri yeZimbabwe mese mari pano mese toda kukutendai ndoitwa wimba yemudzani. Ndini mbuya wemwana akatanga kushayika muzukuru wanga ainzi Worship. Saka pane nhau yabvunzwa mubvunzo kuti hanzi zvoniko mukaziva munhu akaita izvi muchamuita sei. Saka ndinoda kubvunzawo pane mufananidzo wandakamboona kwamurehwa anonzi tapiwa makore. Vanhu vanofunga vakazobatwa, mutongo wakapiwa. Zvakangofanana nenharaunda yedu inoi. Tikamuziva munhu iye tinongopiwa matanho akaitwa wakabata tapiwa makore wakamuuraya. Ndio musoro anoda ngopindura kuna vakuru vedu vaya kudozotipa speech yanhasi nchiti vanhu veZimbabwe please ndikukumbirawo kubatsirwa. Ene ndikuhwadzwa nechitiko chakaitika mumusha medu, unofunga takaita 11 days tsvaga muzukuru wangu. Pese apa ndani singatauri basa kapa ndakutokumbira kuti tikamuziva munhu ari kuita izvi munzvimbo yedu ino zvakaitwa wakauraya tapiwa makore ndo zvichaitwawo munhu ari mukati menzvimbo ino vanopiwa matanho apiwe nesu isusuba takutozvipa kwakuru kuti ndo achapa mutongo wavo. Isusu hapana zvatinomita batete angozivawo, asi mutongo tinovasira warizwechi webasa ndo achapa munhu uyu mutongo. Tinongoti nayawo mashoko ndatenda hangu. Zita ndinoitwa Jevas Sengwe nchigara mukati menharaunda ineyi. Ndasimukira panhau yevana vechikoro. Nini ndinoti vana vechikoro ngavaende kuchikoro. Tinofananidza nokuti kuHarare kunopondiwa vanhu nguva nenguva, ndizvo nai. Tikabada kubata kuHarare kunotopondiwa vanhu, asi vanhu kuHarare havaende here, vanoenda vachinoshanda basa. Handitika mapurisa achitsvaga vanenge vachiita zvinhu zvipi nai zvinhu izvozvo. Isusu sevagari vemunomu tisu security yacho
ukaona zvinhu zvitadza kubatika tisu tikukonzera kuti titadza kubata zvinhu zvivi nai zvinhu isi tiri kuti vana vechikoro ngavaende kuchikoro vanodzidza. Isusu vabereki ngatisunge idzi chisimba kuona kuti zvinhu zvakamira sei. Ngatinzwanane ipapo nokuda kuti apa tautouraya ramangwana revana magrade 7 izvo zvasari vano mwedzi mumwe chete kufunda kuti wanyore zvareva kuti wakutofoira. Saka tiri kuti isusu vana vechikoro ngavaende kuchikoro kunodzidza. Ngatimirei semapurisa isisu nokuti uwo kuti munhu abatwe nomupurisa tisu tinotoita kuti abatwe tiri kuno nokuti tisu ziso. Saka ngative security yakasimba kuwana wedu. Wana ngavaende kuchikoro ndo pane pfungwa dzangu. Ndatenda. Ndinoti pamusoro wewaridzi wenzvimbo ino, pamusoro wekanzira, pamusoro wemasabhuku ese akatikomberedza newabereki wauya pano zuva renhasi. Ndasimudzwawo kuti titaure nechiitiko chiri kuitika mudunhu muno maererano nokushayika kuri kuita wana. Tikatarisa munzvimbo ino kakechi 3 zvichingoitirwa munzvimbo ino iyi masabhuku chasango. Saka zvinhu izvozvo zviri kutipa kutityisa kuti chii chiri kumboitika mubhuku 1 rega rega rinongoitika chiitiko ichochi. Vanhu vacho vari kuita izvozvo havasi kutombozikana kana kubatwa. Saka zvinhu izvozvo zvinotiremera munzvimbo. Wana takutotya kuti wana vachaenda sei kuchikoro. Kana iwo madzimai chaiyo vachafamba sei newana wanenge wakatakura. Zvinhu izvozvo ndinoti tiri kunzwa kusuwiswa zvikuru nenzvimbo yedu zvikuru kunesu masabhuku. Masabhuku ngatione zvokuita pai pachiitiko ichi. Hungu tinotenda Mwari newadzimu wari muno ndiwo vanhu vanotigaidha munzvimbo ino. Ngatisununguke kupanana mazano yekuti titsvage zviri kuitisa chiitiko ichi. Noti neiyoyo mashoko handina mashoko akawanda. Ngationewo zvokuita wabereki. Ndatenda. Muri yeZimbabwe pamusoroi muri yakachimana pamusoroi masabhuku ndetwa Edmund Nyamasekwere ranguru pachitupa ndetwa Rangana Mpoto. Regai titaure muzuva ranhasi amawadiwa wadikani. Tangouya pano kuti gopa chipo chokutenda amawadiwa nenyasha dzamakawanirwa naMwari kuti mamune donzo nechinangwa chokuziva kuti mwana wanhingi mwana wako. Ndo zvinhu zvandafambira chete kuya kwokutendai vana baba nana amai. Mwari wakuropafadzei, Mwari wakukomborerei, Mwari wakuitirei zvakanaka amawadiwa. Asi chandiri kukuzivisai ndechokuti amawadiwa adikani nhaurwa iyi haisati yapera. Nhaurwa iyi ichiri kuenderera mberi. Asi vanokwanisa kuenderera mberi tisu pamwe chete newesekurity wenyika yeZimbabwe. Saka isu tichiita zvatinenge tichiita, mapurisa vanenge vachiita zvavanenge vachiita sei? Vachiita hanze kupota neko tinosangana. Saka ndiri kuti muzuva ranhasi hama dzangu Mwari vaita zvakanaka vatisonganisa. Tazviona zvakakodzera kuti mwana haangabve munzvimbo tisina kudzoka kunemi. Mamune zvishuwo nonga takanzwa neremari mwezi rokunzi pano pakazara vamwe vakabva kudonzwa vamwe vakabva kupi. Chiri chishuwiro chomoyo kuti zvechokwadi here kana kuti tiri kuzwa zvokunyeba. Asi nhasi mazvionera mwana mamuona. Saka Mwari vakukomborerei vakuropafadzei. Asi Mwari hamavadiwa wadikani chiziviso chataakukupai. Wana vachararama vari munzvimbo muno, wana vakienda. Saka tinokutendai. Dai maramba makadaro, Mwari vakuropafadzei. Mazvita. Amen. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Hanzi hurumende pindirai, nzvimbo yedu yakutyisa. Vana ukada kuti uendese kuchikoro kumunda kwakurwa nemakudo, ukada kuti uende kumakudo kumba kuchikoro mwana fundo yaparara. Ndo maomero azvaita pari zvino. Ndini Andrew Neshamba. Ngatsikadai mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.